I'm juicy. Oh, baby, I'm juicy. I'm juicy. Yeah, I'm juicy. Makuzi, ekoyo. Tambo kuti wewe mwana. Chingwa. Nyama. Say guys. Saka nasi ndangoti ngoita clip mbichana cause ndane mazuva futi ndisinga record amara uona face ndanga ndakafa neflu kule zvekuseka saka papa ndangoti azvizonyatso kuita zvakanaka ndane mazuva ati pasita chati kumbokuradza kuti apapi nekini nebuilding yedu dakutendawo wakandibata wakambonditi ndinotenga mushonga thank you very much ndandichimbopepwa zvangu ndiri kupi ndiri kumba kwana vachipoya ndokwana ndichinyanyozorora ndiri but zuva ranhasi ndiri kufila a little bit better than nezuro nemarimwe zuro nezuro it was worse marimwe zuro zvanga zvakanyanya zvakare vaekera vepanapa hamene kuti flu yavo varikavha saka flu tonga takaipiwana naekera ava ndimi akatipa flu vanai bhozi mai vepanapa vanga vakavata neflu vakamuka baba vepanapa vakabatwawo neflu kudzi akarohwa neflu saka bva yazoyo pandiri tiri kungopanana panapa hamene chiri kuitika panapa but anyway iwo nemboti ndiri kumwe pamusha pevanhu here saka haufa muri seiko kwakadii zviri kudii hazvo tava papi takungorwa matakisi amawindosiusa saka takangosara nekuzoslash nekubayira peni nekuzoroverera peni aditi saka ramai makadaro saka apapa maairfans ndo amauda kutanga kuzonambirapa saka ndore kupesira ndikini windo redu raari kuita mboya mukati matinanya kuvaratidza muyamuya vamboona ita mukati tione ida muno mukati madini saka mukati munomu ndiro nenyaya uyu yekuti inima kuti mukiyatsouka zvitenderedza madziro kudai mukati munomu ndoma muri kuona
makapera kuplastiwa zvamuri kuona kudayo. So ava zvabuda bhoho, imba yedu inoratidza kuti yafamba. Enda panze zvako varatidze kuratidza kuti yafamba imba yedu. Saka apa tazoyawo netepi yayo. Waziva tepi yayo uzondifungisa chawasazita muzvinhu zvisizvo. Inoboda yekuzonamati maburi kana turipo. Tangwaya netepi futi yekungoti kana pangosoka kaburi kanenge karipo sadeka kuti zvinogona kuitika inogona kuti apa pafanika tiketiki karapa apa parikutoona nekamwe ako zvinosiya zvadiyo vanosiya vanama. Saka ndo medu mumatiri tongenga todayo soko touya uku zvakare muzvona. So I think vamwe vanhu vanogona kufunga kuti ko why muchisama uyu type yegraphic pesi. Timbotsanangurira vanhu kuti pane mastandards andai kubvunzwa kuti why isu tisingaise slab yayo kuti munhu unotovaka nditi munhu woroverera slab yake inenge nemasimendi yayo. Chitokubvunza kuti ko kumashopu ana baba ndo zvanenge akaita why kuno kuti tisingaite izvozvo. Uya padhuze nemukomana Inoki imhaka yekuti mitera ndo inoziva kudiwa especially cement. Pakongreta slab yemukati panoda cement, panoda mvura, panoda jecha, panoda matombo. Panda cement yakati wandei zvakare matombo asiri aya nemavhaya. Saka vanongoda kutenga kwani kana iwawana mavha anoenda kusefewa ozosefa. Saka tinoskipa iyo stage yekuti tinoisa slab yefoundation toita zvongotanga taka but this time wakaita zvekuroverera kapa wakasiyanisa kuna baba ruva. Asi kana chi asi kana iri pahuru noda slab but it needs more bags of cement. Ndizvozvo tangoti tipabate ipapo bhuza unogona kufunga kuti ko why musingaise yozi slab iri. Ndakatombomubvunza kuti why tisingaise slab iyoyo. Saka naye uyu yematerial kutoni iyo slab kana tiita zvekuvaka ine stage yayo inoitiwa zveslab chibhadha zvangofana nekuti oraiti omomani vosi kazhinji katoni dzimwe nguva kunoku kuma uyu ndiye chimbobudisawo ine ndichicontribute. Saka nini ndozogombegwawo pane zvimwe but maybe as time goes on pakuteta kumuafodhawo pesi wacho hatizivi. Hamozviona manje nekuti zvinoenderana nembudu yako zvavafanira kuti uone uchida hipidi rufu yakadayo so iyai. Inini personal handikwanisi kubhadhara pesi kuti utiitire maprojekti edu atinoita emahara anaye kuti utiitire hipidi rufu kana kuti gebho. Hambozviona kana kuti uite 4 rooms ikoko asati ndasvika. Saka stage by stage I think vanhu vakatitera kubva kudhara taitanga nemakicheni round kitchen yedu toita matoilet nebathroom yedu toita kana kuti 1 flat iko zvinoita kuma 2 bedrooms tiri kungochinja zvichienda ine mhere pesi. Pana bari watakaitawo kitchen 2 bedrooms toilet nemugodi pane watapayo chi iyo iyekera 2 rooms dzedu zvakangonaka zvese. Ngatimboona mabhanda aya tione ndiperekedze zveko ndikarumwa kusei hanzi kundikarumwa. Saka apa pasapera apa vanaosopa kwapa maisa moto kuti mazimbere kuti paome teni kunoku ndokwatiri kunoku kuseri kuti yanechopadhuze chacho kudai nemuseri umu kudziri kunzwa sei. Right. Saka toenda takadai uya papa touya apa unoona kona yedu yaya kutotanga kutooma mabhande baba vaisimo cha. Saka zvandaita zvezvo kuti hatisi kuda imba isina parapeti tikuda parapeti so that imba yedu inobuda zvakanaka. Mozviona kuti parapeti tadzamudenga vanhu parapeti yedu uyaone kuno kwakuteswa futi yekera maair fans hachirungu mapinda yekera mapinda d chicho baby. Hello, how far guys? Yeti yako champichana. Kurise kumshando ku tiambogadzira padini pamaikudza apa tikumboita kuti zviite totenda Mwari. Mwari ndiye ari kuita kuti tidai so. Amen. Ngazvirambe zvakadero. Thanks guys. Iriko kwamaikudzi, iriko kwamaikudzi, iriko
ndonema idzi akuna songo yakadero machini wakomana oh isa flow zvabuda zvekusatenda vuroi vabudisa zaite miremire pamuchapekani zaite miremire kurimurora zaite miremire pamuchapeva zaite miremire wonyango kanyi mwasadza munonzwa madairwo achiitwa inzi usaite miremire pamushape vanhu usaite miremire ichetichi handi mire pamushape vanhu usaite miremire handi 1 2 3 go usaite miremire pamushape vanhu usaite miremire uri murora usaite miremire pamushape vanhu usaite miremire nyango kanyi mwasadza miremire pamushape vanhu usaite nyango kanyi mwamafuta pamushape vanhu usaite miremire nyango kanyi mwashuga pamushape vanhu usaite miremire uri murora usaite miremire pamushape vanhu miremire uri bhiridha usaite miremire nyango kanyi mwashuga usaite miremire pamushapa maikudzi usaite miremire nyango kanyi mwasadza usaite miremire pamushapa maikudzi usaite miremire uri murora pamushape vanhu usaite miremire nyango kanyi mwasadza pamushape vanhu usaite miremire uri bhiridha nyango kanyi mwati unoti usaite miremire pamushape vanhu usaite miremire uri bhiridha usaite miremire pamushape vanhu uri bhiridha tamba kuti iwe mai mwana nyango kanyi mwasadza nyango kanyi mwati nyango kanyi mwaraisi chingwa nyango kanyi mwachimado nyama nyango kanyi mwambambayo iwe saita miremire pamushapa maikudzi marova basa marova shuwa tiuskedzai kuti mapera sei nemusi womugovera manheru kudai so ichiratidza kuti haiwa basa muri kushanda vakomana vanoshanda ende yai dei vakandiwana ndichiri kubasa ndaitoti vakomana imbouya kuno kumbondigadzirirawo zvimwe zvinhu ino mai we makasiya chakabhururuka chakamhara ndinoda kutenda shuwa vese vari kuti sapota pachirongwa aiwa mukwana nikucheki amatokwana iwe unokanganisa bhiridha hazovaki zvakanaka aive yacho nairi kunyanyisa kunakidza sedera mtuze
Sedera mjuzi. Sedera mjuzi. Mashingo, Iba Takaba, Kumasema, Iba Takaba, Kurendekwa Kutu, Iyamaiwa Sedera, Iyamaiwa Sedera, Iyamaiwa Sedera, Iyamaiwa Sedera, Iyamaiwa Sedera, Iyamaiwa Sedera. Wakuzi, ekoyo.